Hi, my name is Party Twice, Mr. Peace Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Panopa Party Twice unzanya dzese ziwitika ma social media nematumano ose enyika and at miri tinga tichimukafangwafa tidzifukunura nyaya dzacho boys pakaipa tati nhasi ndauya nechi imwe nyaya boys iri kutendereka ikutendereka boys pa social media kutendereka yemuface boys apato ichilasa boys munissan march boys video racho riripo boys video racho riripo evidence boys apa number plate rezo zvitooneka boys apa boys apakaipa apa unikuine maimfana padeni apa ona video ichikutendereka pachi pamasaisai ayo unozvimba chete asa video racho nande iroro